Mumastreets nhasi taita kufambira nyaya dzachona. Tatiregai timhanye tinoona sekuru nekuda kwechiziviso chiri emergency chavari kuda kuti vange vari vanosvitsa kumhuri yeZimbabwe, uye zvikuru sei kune avo vane zvavakaitirana. Sekuru, tichavapa mukana kuti vange vari vanotaura. Sekuru, makadi henyu? Kwazwai, kwazwai, kwakadini nemakorokoto kaegoredzva? Aiwa, tinoti nesuwo kwamuri nemakorokoto. Tinotenda nekutibvumidza kuti tinge tiri tinosvika pano on a short notice. Ndizvo. Aiwa sekuru, pane nhaurwa yatanzwa iri kunetsa kutaura kuno, yatiita kuti manye yevanhu vane zvavakatora. Mungada kutizivisa zvizere here kuti chii chiri kuitika? Alright. Chekutanga, ini ndinoitwa Sekuru Mhofu Musiyamwa adombo remvura. Vazhinji vanondiziva ndakashonga kana kuti ndakapfeka kupfeka kwamatare manenzedzisa. Saka mukati mekushonga kwedu kwamatare, nhasi uno ndauya ndakashonga kupfeka kwavapenyu kwavanonzwisisa. Chinangwa kuti musatya, sunungukai kushandidzana nesu. Chivanhu hachizi chinhu chakaipa, asi imi vanhu ndimunochiitisa kuti chiipe. Panhaurwa yandauya nayo kana kuti yandiri kukurukura nhasi, handina mufaro muzhinji kubudikidza neavo vatinobatsira vanopinda mukati mamatare vane matambudziko mazhinji akasiyana siyana. Kune vakafambira nhau dzembereko, kune vakafambira nhau dzekudzosa vadiwa vakaenda, kune vakafambira nhaurwa dzepfuma, vakauya vakatora zvakasiyana siyana zvataivagashidza tichivapa kuti vaende kunoshandisa nekugadzirisa zviro zvavo kuti zvifambe. Takawirirana zvatakawirirana, vazhinji vakabhadhara pfuma yavo nechidimbu, kureva kuti chimwe chidimbu vainopedzisa mushure mamazuva nenguva yatakanga tadini tapanana. Asi vazhinji takanga takawirirana kuti panosvika musi wa10 mwedzi uno vange vauya kuzogadzirisa zvekufanira kugadziriswa. Asi nhasi uno taakuma 20 something, vaviri vatatu vari kuuya, asi vamwe vatonyarara. Takatuma vakomana kuti vataudzane navo vachivabvunza kuti tave papi nenhau dziya. Vamwe havachapindure, taakuita kunge tiri vavengi vavo, asi ndo vakauya vega. Dzimba dzaakunakidza kugara kaidzi, vaakunakidzana navadiwa vavo pamabasa pavava, zvaakunakidza, asi kuno vatikanganwawo ka sekuvimbisana kwatakaita pakutanga. Saka tiri kuti aiwaka, muna maawa mashomanini emazuva 2 badzi. Kana zvisina kudaro, isu taakungodzorera pazvakanga zviri pakutanga. Usazochema nesu kana kuzofambisa zita redu mune zvakaipa kuti aiwa, sekuru havagone, kana kuti sekuru vanodai, zvakangondishandira nguva diki diki, asi mhaka nemhosva ndiwe. Chivanhu chinoda kuripirwa. Mungatize munyarara nezvikwereti mugodini? Sekuuya kwamakaita ndokudzoka kwamuchaita zvakare. Aiwa, tinotenda sekuru. So mati kwe munongovapa mazuva 2 ekuti ekuzadzisa zvamakawirirana. Kana mazuva 2 achinge adarika, kureva kuti zvino munobva machiita kuti zviite manyama amire nerongo. Vapfana vamazuva ano vanoti zvinenge zvadhakwa. O, zvinenge zvadhakwa. Saka ndo zvatinoda kuzadzisa ipapo. Alright, aiwa, tinotenda sekuru nemukana wamatipa kuti tinge tiri tinokurukura, kupa warning uye kurangaridza avo vamwe pamwe vanga vakanganwa. Kana vanga vakanganwa zvamakaitirana nasekuru, vabatei kuitira kuti munge muri munozadzisa zvamakawirirana. Aiwa, tinotenda sekuru nemukana wamatipa woti tinge tiri tinokurukura. Aiwa, ndinotenda imi yangu. Tiri kungokurudzira kuti aiwa, ngavasatya zvavo vamwe vanoda kuuya kuzobatsirwa. Aiwa, vanhu vari kubatsirwa vachipona, matambudziko achipera. Vazhinji tinoita mabasa akawanda. Ndofunga vanokuteverai vakambosanganawo nemavhidhiyo edu vanogona kukurukura mabasa atinoita sei, mabasa atinoita. Matambudziko mazhinji kune vari mhiri kwamakungwa vari kufara chaizvo vatisati taonana navo vachibatsirika. Kune vari mukati menyika ino vari kufara vari kusvika vachibatsirika. Mumamisha tinopinda vanhu vanobatsirwa. Kune matambudziko mazhinji anetsa atambudza tiri kubatsira vanhu vachipona. Tokurudzira vanhu kuti aiwaka pamasaisai apa pavari kuswera vari pamafacebook apa iyi ndakuti torei nguva yenyu zvishoma. Pawanda magevha kana kuti matsotsi ari kuzvita anorapa. Saka isusu tiri kuti ngwarirai kune vanhu vamuri kuita sei vamuri kubatsirwa navo, musangonzi tumirai mari kuvanhu vamusinganzwisise. Chekutanga poshi tiri kuti bvunzai matsamba kana mapepa emunhu ari kukurapai. Iyi makasununguka kuti tumira muchiverifya kuti ndiwo here. Isusu zvakare tinenge takamirira mumahofisi nokuti tiri kukurudzira kuti vose vanorapa vose vanobatsira ngavange vaine tsamba dzinovatendera kurapa nekubatsira dzakafanana netsamba dzezinata. Ndo chinangwa chedu. Saka tiri kuti ngwarirai magevha magorogoro awandisa kunze uku. Pane vamwe vari kushandisa zita rekuti Sekuru Mhofu, movangwarira ivavo. Vanhu vanonzi Sekuru Mhofu Musiyamwa kana kuti adumbu remvura. Saka mongwarira magevha iyayo kumativi mana kwamugere. Aiwa, tinotenda sekuru nekuonesa zvakare vazukuru venyu kuti neuye kuvapa imazwi echenjedzo. Tinokutendai nenguva yamange muinesu pano paSaint TV tichiti much much love.